Madokachere mabuja tauya nadzo nhau dzozuva rochigumi nombiri mumwedzi uno wakukadzi. Mapurisa agoreketayo kuti ari kutsvaka Blessed Geza kuti wade kumusunga paipa panyaya ada kusungirwa inyaya ine chokuita nokuti agonyepa vanhu zvokuti ngatiratidzire pokare ano dzimwe nyaya dzaari kunze agoita dzokutora zvinhu zvevanhu zvisiri pamutemo nokudidi inonzi zanu ndizvo inotoita izvozvo. Asi kana muchida kutogara muchiseka kutofunga kwenyu ipapa wari kutadza kuziva cherei kwaari Blessed Gezayo, aiwa aba vanenge vachitoziva kundoitawo kwokuda kuti vanhu vafungidzire kuti vari kuziva aba. Regai tigoramba takaringa. Ipapa uyo Edmond Kudzai agonzi ari kudiwa pokare nemapurisa ari kunzi akatsotsa vanhu mari inoita zviuru 40 mari yekuAmerica, $40,000 pachirungu. Regai tione kuti zvinenge zvidii. Ukaona zvaakureketiwa noHerald, pano nyaya. Iyeyu ndiye wokuzviti baba Jukwayo, iyeyu pokare ndiye shamwari yaJonathan Moyo. Pano katolike. Regai tigoona kuti ichapera yakaita sei. Ipapa pokare kanzuru yoguta roBulawayo yaita kufadza vanhu, kunakidza vanhu nokudadisa vanhu. Kwareketiwa iko kuti izvezvi waakufunga kuti mbasha dzameya wokanzuru dzinge dziri mbasha dzinoreketa nyaya youkuru inoringana nozvopasichigare zvekwedu munyika medu muno. Ipapa wagototi aiwa ngotsvuku dzovarungu dzidzi dzaakuda kuti dzitaiwe dzibisiwe dzisiwe. Wakatozvikona, tinoramba tichitenda tototi dai watoita kutoti kunyangwe nana mutongi munyika wasiyane nokupfeka bvudzi romuhwenzo mhanduwe. Muhobhi zakani pakaita kunyangariwa wanoriritsa bvudziro pokare richidhura kubva kuBritain koko kwarinonhadziwa. Regai tirambe tichizviona. Ipapa Niki Mangwana Nyasi agotovhundutsira vanhu kutoti izvezvi kune vari kufungidzira kuti wakangwara, vanenge vachireketa padandemutande pano vanhu vachiroverwa manja nokudidi zvese, asi kana usiku hwasvika vanenge wasara wegani. Pachiribe kana vanhu vanokurovera manja unotanda kufunga pokare uri wegani kuti chii chaunga uchiita. Kuvhundutsira vanhu vanovhunduka, asi chida kiitika chinorega bakiitika mhanduwe. Regai tirambe takaringa. Welshman Ncube ajiwa nonyaya yaagendesa kudare achida kuti zvakareketiwa nodare rakamuti ahwine nyaya kwai zvisiwe zvibenutsiwe nokutoti Chabangu paakaenda kupinda mumatare epamusoro zvaka zvabenutsiwa. Kunoregai tione kuti achazvikona chere ipapa, asi zviri benge zvaakutomunyangariwa. Uyu muchinda unotyaira bhazi roKagi CAG agotopuwa mari yokubhadhara choupenzi inoita madhora 300. Akanzi akareka kuibhadhara anonogara mwedzi 3 mujeri nokuti akakonzeresa tsaona mumugwagwa unoenda kuChirundu uya uchibva Harare. Regai tione kuti zvinotekaira sei ipapo. Dai wari vamwe wachinja maitiro okuita. Regai tizvione hedu. Nyasi uno RBZ yagobatana noPortras Telecoms Operators Association of Zimbabwe wakagoti iwo haiwa ipapa apa taakutoita kutoti dandemutande ridhure kuenda mhanduwe kwai manyanya kuropodza. Ukaona vari kuti iwo tikuda kuti kwai zvinhu zvese kana iri mitengo yekuAmerica ukatenga chinhu nodhora wobva waziva kuti aiwa baba chiribe chimwe nokutoti unenge watenga zvakafanana. Ipapa vari kuti kwai zviri kuitiwa zvokutenga dhora rokuAmerica nomazigi zvitenga zvakasiyana siyana zviri kuvhiringidza mazigi kusenza. Idi vari kuda kuziginura chaiko. Regai tirambe hedu takaringa. Ipapa pokare wiki nero chivhayo
ati inini ndinoita kutaikiwa bano mukana wekuita zvinhu zvangu. Ipapapa tagirei atengerwa motika yorudzi Rolls Royce Cullinan. Kwai motika yomari yomiliyoni ribodzi nezviuru mazana mairi, 1.2 million US dollars pachirungu. Rekai tione kuti inopera sei nyaya iyoyi, nekuti pakanyangara chaiko. Twaini Phiri ndiye mumwe wemunhu anga ari kunetsa kumatare kuku achiendapo kare akabatana naFilimoni Machana. Aiwa vati tichada bakuenda kudare rodzimhosva kuti ipapa paburike kuti pakatekaidziwa sei. Ovile Magwizi, aiwa kana kuri kuti ndio kusenza kumari, iri kubvuma kusenza idi, iri kuita kubvuma chaizvo chaizvo. Rekai tirambe hedu takaringama. Wakaendesa goridhe rawo kuFidelity mwedzi uno, wakaendesa matani 3 anozana romakirogiramu. Ipapa apo kare kwaiwo womakambani makuru omugodhi agoendesa goridhe rinorema makirogiramu 760 nosere 868 kgs pachirungu. Uku makorokoza ari kuri unga wadiki kwai makambani yawo nowanhu wese wakaendesa matani 2 nomazana 250 2265 kgs pachirungu. Rekai tindoti makorokoto wakaita atu zvinu. Ipapa Kalisto Pasua azobuditsiwa pachena manji kuti ndiye munhu uya anenge achirairidza chikwata chorume chobhoracho muMalawi. Kaiti mushwiretu zvinu mbiedu toringa dziri kuitika pasi rese. Ramaphosa godota wakomana waAfriforum naana Solidarity makajaidziwa idi. Pamunoenda muchireketa pwito dzenyu maifungidzira kuti ndisu tichavhiringidziwa. Kuno pwito dzenyu dzakutovhiringa imimi kunyanya. Rekai tione kuti zvinopera sei. Kuno vamwe amai kuVanderbilt Park. Ipapa watopa mariro chaiwo wabatiwa nomhosva yokunzi kwai wakapuwa zviuru zvomari yomuSouth Africa 75,000 rands pachirungu. Kwai chawakapuwa mari kuti watengese mugwicho wawo manduwe pakanyangariwa. Apa kunyepera kumangara kwakwa kuda kuti wanzi abiwa zvedi. Apa iwo wari kuzikana kuti wakatengesa mwana pakanyangariwa apo. Paul Biya kwai agototi aiwaba ndikutora bhiya rokuti ndipindepo kare ndiingidzire kudhakiwa kwangu. Manduwe pakanyangara apo. Iye Paul Biya ati ndikuda kupindapo kare kotonga kuti izvezvi ana makore 92 ada kupindapo kare mamwe. Idihwi. Rekai tione kuti achaperera papi iye Paul Biya. Apa izvezvi Elon Musk atovhundutsa vanhu aenda nokamugwicho kache kubasa muhofisi yamutungamiri wenyika. Idi vamwe rekai vazorekete kuti kwai Elon Musk ndiye mutungamiri wenyika. Tinoona kuti Trump ndiye ari kuita zvinhu zvache ega nimi. Tinenge tichikunyepai kuti zvirikuitikaira sei. Wakomana imi zvikwata zvirikutamba mutambo Champions League zvaakutandapo kare nyasi. Rekai tione kuti zvinoperera papi, chikomba chinodyiwa ndochipi. Tinenge tichikunyepai. Takadaro mabuja kwanyasi rekai tizorore. Ndini wenyu Mhanduwe Onau.